kwese kusvika kwaiti nokuti dzimbo dzangu wazona jibha wataura jibha wanyora nedzemaRolling Stones nedzemaBeatles nevese ayo haikona zvekunyepa dzachirungu. Elton John aifunda paHatfield Primary School. Oh, Elton John akaenda kuEngland. Yes, wataura manje. Mr. Brown. Yes. Unoziva piano ndio inoburitsa music. Yes. Piano inokupa tune. In the light. Yeah, yes, in the wind. Ndinde akanyora candle in the wind. Se candle. Se mwenje wo candle uri kupeperetswa nemhombo. Candle in the wind. Manje iye Elton John ka aigona chishona. Wazona ndobva ndamupa ndakanyora nechishona ndikati translator wega iwe taitamba nawo varunguya ndobva ameno kana kakatranslata kana asi kakatranslata semwenje unoziva zvinoita kenduru kana kune mhepo ino moto wacho unoda kudzima uchide like candle in the window. Yes, saka akazvita Elton John. Papaina na Mick Jagger. Yes, awakafunda paprimary. Pagunyai. Saka uchiona uyo anogara muna munetse achizviti Mick Jagger ndiye akasenzera varungu vacho. Akauya achinzi Bwanari. Zita rechiMalawi. Azoenda uko manje ndopa asenzera na Mick Jagger. Unoziva murungu uyo aipfeka zvinoita mumwe caps uye anopfeka tracksuit nenhingi uye ndo baba Mick Jagger. Waziva kushow vaita yeka yeka nana yeka ndo baba Mick Jagger yeka saka yeka ko baba Mick Jackson unoziva vainga vachiti chio vainga vachiti chio nana Buchanan na Smith varungu vechikadzi vari wakaona uchikanda ichi varungu havaite zvinhu zvisingarevi chii kana nhingi kana iyi yamunorova inenge ichitora panenge pane vakadzi vakapfeka iye wacho ukagoisa rekupedzisira ndo vari kuenda naye. Ukagoisa rekupedzisira ubvoenda naye. Handiti aikanda chibhora so vakada kukanda chichena chani chinorova kuti imi rarai nevarungu dunhu vakada kutenga handiti ukakanda unonga wakakotama unenge wakafongora tikwirei tiite makarati uri kuziva zvaanoa ndiri kutaura havarove havato kana vamwanu kana masabhuku kumusha ukaona achiveza mpinyarapa ari kutaura kuti vanhu ava vasinganzwe vapanha anenge achiongorora vaurayai aika hakuna chinhu chinoitwa singarevi chinhu aiwa ini ndakutoudzisa ndekuti ndindaitambwa umwanje ukaenda kumusha ukaona zovasumuka uende kuti ukada kuita zvepolitics ava zveshuwa nokuti vanenge vachiveza ukaona saka pakavezwa mpinyi zvinoreva kuti tiza aiwa hazvirevezvo zvinotaura kuti munhu yada kupa bhegi kana muno chaimo muno chaimo chaukana kana mapurisa kana huye havaite zvemanga manga indotoziva kuti upenyu kana patiri panapo ungade kuti tishaye kg yanyama iri kuita $13 kg yenyama ipi mda imuno chaimo
Nyama yechi? Beef hiyo. Alright. Manje unofuna zvingarambe zvakadai. Yechivhara zvimari woti zvakuita Ndaita boga.